inenge ichitaura kuti vakadzi amunakiswe nekuda kwenhumbi kana kuti hembe. Imimi ndimunonakisa hembe. Hapana munhu angapfimba hembe iri pawaya. Mbavha ndinotochiva zviri pawaya. Saka isongwe inenge ichisimudzira madzimai nekuvasimbisa kuti vanyanye kuzvida ivo kupfuura hembe. Because vakadzi vakawanda vanofunga kuti kana ndisina hembe dzakanaka handikwanise but ndiwo unotonakisa hembe, hembe hadzikunakise. Saka ndo zvinochitaura video Binga. And kuita mavideos zvinokosta zvazvo, asi kana zvakatenderwa naMwari zvinozviita zvega. Vanotonge varipo vanhu vakawanda vanenge vachida kushandawo nemi vachiti tidai. Saka mavideos anotibatsira kune vaya vasinganzwisise. Kuna vamwe mashona asi haanyatsoziva imwe shona yakadzama-dzama. Ikange iri video anokwanisa kunzwisisa kuti zviri kurevei, zviri kufamba sei. Koita vamwe vasingataure mutauro mumwe chete nesu, vanokwanisa kunzwisisa kuti song iyi ndeyerudo kana vachiona pavidhio. Saka mavidhio anoita kuti zviite nyore kuti munhu anzwisise. Ndo zvatinoaitira. Okay.